truth and love, so you'll be strong when the hard times come, and you'll sing along with us. On Christ the solid rock I stand, all other ground is sinking sand, all other ground is sinking sand. Let the rain fall down, let the wind blow loud, 'cause I have not built on sinking sand. On Christ the rock I stand. On Christ the rock I stand. On Christ the rock I stand. On Christ the rock I Wow. What a beautiful song that we've just had, and I hope you enjoyed and you were singing along to the song as we are preparing to get into our children's sermon. Wow, I don't know how I'm going to do it. Now I'm also even accustomed to doing the activity with you guys, and I know most of you are now doing it 100%, but there are those who are coming for the first time on our platform. We say welcome, Samkela, Tinoku Chingamidzai, even as we say happy Sabbath, Shabbat Shalom, Sabata Rakanaka, Sabata Entle. We welcome you to this beautiful program that has been made for kids, by kids, with kids, to enjoy the blessing of the Lord. We often begin with one activity. It says, do as I say, not as I do. And kids on this platform have been loving this activity, Sabbath in and Sabbath out. And many of them can do it without any problem. I hope you who are joining us for the first time, you'll be able to meet the standard that the viewers have been doing. Well, it simply says, do as I say, not as I do. However, as adventurers and pathfinders, we have always made a pact that we do exactly what we say. When I say head, you put your hands on your head. When I say hands, you flicker your fingers. When I say waist, you put your hands on your waist. When I say knees, definitely you need to bend that body and touch your knees. Well, friends, that's our activity for today. Are you guys? Yes, I see you ready. Yes, you're ready, guys. Now let's go. Head, hands, waist, knees, waist, hands, head, hands, head. Oh, I got somebody. Yes. But most of you got it right. Well, friends, today we're going to share a beautiful story that I want us to consider. Well, guys, thank you for the activity. You know, we're doing this activity Sabbath in, Sabbath out to make sure that we keep our body in check. And remember, we need to be fit for witness. That's why we do these activities. And during this time of COVID-19 coronavirus, we must kick corona out and be able to be fit to tell the world that Jesus saves, Jesus saves. Well, today our theme says, if you have done good, you have done it for yourself. If you have done bad, you have done it for yourself. So in all the times, you ought to do what is right. That's why Galatians chapter 6 verse 9 says, if you find time, do good unto all men, especially those who are the house of faith. So it is encouraging us to do good all the time. So let me see, how many of you are always doing good? Okay, I love it. I see all the hands are up because you have to be good boys and good girls who do good all the time. Even our Lord and Master Jesus Christ would want to see us do good to those that we love and even those that we don't know, to our neighbors, to the strangers, whoever you meet in life. You must be able to do good. As the book of Galatians chapter 6 verse 9 has said, when you do good, you will reap what is good. So when you do good, you do it for yourself. Even if you decide to do bad, you are doing it for yourself. When I was a child, we used to play with a lot of things. I used to have a big box that had a magnifying glass, a horseshoe, but inside there, guess what was there? There was a boomerang. A boomerang, if you throw it, it will come back to you. Such is the issues of life. When you do good to others, good will always come back to you. When you do bad, bad will always come back to you. Well,
I was about to pray, and then I remembered I owe you guys a story. Yes, it's story time. Now, our story today is about a man. His name is called Mashingo. Mashingo was his name not because he was born and people called him Mashingo, but this guy used to stay at the bus rank right in the city of Mashingo, right here in Zimbabwe, close to the great ruins, the Mashingo, the great Zimbabwe ruins. So this man always used to stay there. But now this man was well known in the entire Mashingo community that whatever you do to him, he would dance around and he would dance around and say to you, if you have done good, you have done it for yourself. If you've done bad, you've done it for yourself. So I remember one day, one of the kids was walking in the bus rank and he was eating some Cristo mints. So he gave 1 mint to this man, and the man gladly accepted. And you know what he did? He clapped his hands. After clapping his hands, he danced around and he danced around and he looked at this boy and he smiled and says, if you've done good, you have done it for yourself. If you've done bad, you have done it for yourself. So this was Mashingo's statement. All the time you do something to him. I remember one person told me that one day, one of the ladies who was selling vegetables, after cleaning her vegetables, Mashingo was just passing through her small market, and she poured water on Mashingo and says, hey, you are dirty, go and clean yourself up. And Mashingo, he just removed the water in front of his face. This time he didn't dance around because he was not jovial. He just said to this lady, if you have done good, you have done it for yourself. If you have done bad, you have done it for yourself. And the old lady said, Suka, go away. You must go and bath. Mashingo went away. And as he was walking around, he met another man. This man just changed his money and he was busy counting his money. As he was counting his money, Mashingo came and asked him, can I have $5 to buy some buns? And the man looked and said, okay, fine. How much is $5? So he handed the $5 bill to Mashingo. He grabbed it. It was not but he grabbed it and he went and he bought some buns. And as he got the money, guess what? He danced around and he danced around and he said to the man, if you have done good, you have done it for yourself. If you have done bad, you have done it for yourself. This is what Mashingo was preaching all the time. He just wanted to remind the Mashingo community that whenever you do good, it will bear fruit. Like a boomerang, good will always come back when good is given. In my local language, there's a proverb that says, Kandiro kanoenda kunova kamwe, simply meaning whatever you give is what you expect back. So this is what Mashingo was preaching in his sermons all the time. If you have done good, you have done it for yourself. If you have done bad, you have done it for yourself. But remember that lady who threw water at Mashingo. She was not really pleased with what Mashingo did. So she says, I'm tired of this man. He's always walking around our market and he doesn't even bath and he's always stinking and smelling. What shall I do? She says, okay, I think I've got a plan. I must cook food and put red poison inside the food. And I know Mashingo is always coming around asking for food. I will give him the food with the red poison. Well, when we go home, maybe later on, I don't know what will happen to him, but I think even if he dies, I don't even have a problem because I don't like Mashingo. And he's always saying, hey, if you have done good, you have done it for yourself. If you have done bad, I don't like that Mashingo doing whatever it is. So one day, she went home, she cooked some nice, good smelling food and then put red poison inside and put it in a lunchbox. And this lady had a daughter she was staying with. So when she came to the market, she put the lunchbox somewhere where people could see. As Mashingo was passing by, he was just talking to other guys. And then she said, oh, Mashingo, how are you today? He says, oh, I'm fine. He says, oh, okay, are you hungry? He says, oh, yes, I'm so hungry. He says, oh, you can take this food. And she handed him a lunchbox that had food, which she had put some poison inside. And she wanted Mashingo to, I don't know, suffer, whether it was going to be death or he was going to be very sick, but she just wanted to punish Mashingo. So Mashingo took the food, and guess what? Yes, he danced around and he danced around and said to this lady, if you have done good, you have done it for yourself. If you have done bad, you have done it for yourself. So he took the lunchbox. As he was walking with the lunchbox around, this little girl, the daughter of this mother, saw the lunchbox and says, Mashingo, why are you holding my mother's lunchbox? You must have
had taken my mother's lunchbox. And whilst Masingo was still trying to explain, she grabbed the lunchbox and she ran away with it and she went home. And she said, ha, Masingo, he had taken my mother's lunchbox. And when she got home, she opened and wow, what beautiful looking, smelling, tantalizing food. And she started eating the food, and then when she was full, she went and cleaned the lunchbox and put it where she normally puts the utensils that she cleaned. When the mother came back from home, she was surprised to see the lunchbox, and the daughter says, ah, mommy, guess what? I saw Mashingo with your lunchbox, and I think he had taken it away from you. So I took the lunchbox away from him because I realized that there was food inside. So, well, I was hungry and I ate the food. And the mother was like, did you eat the food? He says, yeah, it was scrumptious, but and her tummy began to ache. And the mother says, I have to rush you to the hospital. So she rushed the daughter to the hospital. And when they got to the hospital, the daughter was in pain and she was in pain. Fortunately, the doctors did all they could. But now, because she had eaten poison, there are some problems that the doctor says she will always suffer for the rest of her life because of the poison. And when that happened, she remembered Mashingo's words. If you have done good, you have done it for yourself. If you have done bad, you have done it for yourself. And that's when she knelt and prayed and said, Lord, please forgive me. I should have listened to Mashingo. We must always do good. For when we do good, we will always reap that which is good. So to you, my friends, under the dictates of my voice, I want to say, when you are at school, to your friends, do good, because good will always come back to you. Life is like an echo. If you go into an open space and you say good, it will come back and say good, good, good. If you say bad, it will say bad, bad, bad. So life is all about doing good to those who are around us, especially those who are the house of faith. And when we do good, we'll always reap that which is good. So I challenge you, boys and girls, always do good, because life is like a boomerang. What you give into life is what life gives you back. So you must always do good to others. God bless you as you do good to others. Shall we pray? Our Father who art in heaven, thank you for reminding us today that we must always do good. For when we do good, good will always come to us. Help us to do good to those we know, to those we don't know, neighbors, strangers, and all those who walk in our lives. And all the kids who are listening to this story, watching from different places, may you help them to be good boys and good girls who are always doing good to people they always meet. Thank you once again for reminding us to do good all the time. Thank you, beloved Lord. In Jesus' name we do pray. Amen. No pano zatani moyo
sune mutawenyu uyani woshi no panoza tani moyo wangu. Kwazwai vana vaMwari, toda kutenda nekusanganiswa kati mekudzidzwa kweshoko raMwari kati mezuva ranhasi. Tichaverenga kubva kubhuku raHebrews chapter 11 verse 24. Nokutenda Mozisi akura, wakaramba kunzi mwanakomana womukunda waFarao, akati zviri nani kuitirwa zvakaipa pamwe chete navanhu vaMwari pakufarira zvivi nguva duku. Ngatinamatei. Baba vanotida vari kumusha wokumusoro kudenga, mukati menguva ino apo shoko renyu rozarurwa, imishe unogara kumusoro ipai vasina mano njere, mutibatsirevo mukati megwendo apo tinogwisana naSatani, nekutipa simba rokukurira chitema nokuzoverengwa pakati pevachaponeswa muzita raJesu. Amen. Mukati menguva ino musoro wedu wenyaya watichadzidza pamusoro pawo unoti iwo uchaenda here, uchabuda here. Nawo mukaona mukati menyika yatinorarama vanhu vari kupinda nekubuda, mukati menyika yatinorarama vanhu vari kukwira nekudzika. Pane vanopa makomanzi maarmy general, pane vanopa makomanzi pamabasa, vanoona nezvekupinda kwavamwe nezvekubuda kwavamwe. Asi mukati mezuva ranhasi there is a call from above, call iri kubva kuna Mwari. Mwari ari kuda kuti vamwe vaende pari kuenda vamwe, Mwari ari kuda kuti vamwe vabude. Saka Bhaibheri tichidzidza, ndichaverenga zvakare Hebrews chapter 11 verse 24. Yoti nokutenda Mozisi akura, wakaramba kunzi mwanakomana womukunda waFarao, akati zviri nani kuitirwa zvakaipa pamwe chete navanhu vaMwari pakufarira zvivi nguva duku. Akati kuzvidzwa kwaKristu ifuma huru kukufuma kwose kweIjipita, nokuti wakatarira mubayiro. Nau mukuverenga kweshoko raMwari mavhesi aisa pachena kuti Mozisi akura, wakaramba kunzi mwanakomana wemukunda waFarao. Mukadzidza seri kwamashoko pane nhau inofisa inokosha yanga iripo. Mozisi anaungoramba chinhu chiri nyore, anaungoramba chinhu chiri ordinary. Mukadzidza nhau izvi rina muchaona kuti Mozisi pairerwa ari mukati meimba yaFarao wakawana dzidzo yemhando yepamusoro. Kana tikataura zvehondo, Mozisi wakasimuka nemaranks ose kumilitary kusvika asvika pakuva the army general of Egypt. Kana tikatarisa pamusoro pejudicial system yenguva iyo, Mozisi anga ari muzivi nemududziri wemurayiro kupfuura vose venguva iyo. Kana tikataura pamusoro penhoroondo history, Mozisi wanga ane ruzivo rwenhoroondo yeIjipita kupfuura vose vana veIjipita vanga varimo. Nau nemhaka yemaattributes anga akapoteredza Mozisi, chazvaineva hechi Faro waizotevera aifanira kunge ari Mozisi. Nau vana veIsraeri, vana veIjipita pavaiona Mozisi achibata achiita zvose zvaaita ari mukati meimba yaFaro, vanga vakutomufarira kuti ave iye the next Faro. Even naFaro paaitarisa achiona the adopted son wake, anga ari kutomuona ari iye successor wake. Vanhu vese vaiona Mozisi paaibata vaimuona achisara ari paposition yekuzova iye next Faro. But vhesi pairi kutiyo manje nemhaka yekutenda, Mozisi kunyange anga akakomberedzwa neumambo, akaona umambo husina maturo, akaona kunzi president kusina maturo at the expense yesalvation yake, akati zviri nani kuitirwa zvakaipa ndiri vanhu vaMwari pakufara ndiri paunozawo president hapana munhu asingahudi. Kana vatungamiriri vachifamba vanenge vane motakari dzimwe dziri mberi dzimwe dziri sure, ivo vari pakati vachidzurigwa nemunhu wose. Kana kukaitwa mutambo vanhu vanenge vachiendesa zvipo kuti hakuna munhu asingade upenyu hwakadai. But Mozisi awana offer yakadai at the expense yeruponeso, akati zviri nani ndiisiye, zviri nani nditambwe. Mozisi akaenda kunofudza makwai, iye anga ane mukana wekuita president, achifamba achirumwa nemagwa, achiwazara mudondo, achiwanyota mudondo, achidzingira nezvikara mudondo, asiya kuita president. Nhau yekutenda mudikani
haisi yekutambarara. Kana Moses akasiya upresident, kwewe chakuita kuti urege kusiya uniform yawakapfeka chi. Kana Moses akasiya upresident, chaita kuti urege kusiya urabhauma neusondosi uchiuya kuna Kristu chi. Saka Moses wakaramba akati ndafunga kutevera Kristu. Ndoda urave pane Exodus chapter 3:5. Exodus chapter 3. Moro hapa verse 7. Exodus chapter 3. Yes. Verse 7. Verse 7. Zvino Mwari akati, zviro kwazvo ndakaona kunetswa kwavanhu vangu vari muIjipita, ndikanzwa kudanidzira kwavo nokuda kwavatariri vavo vamabasa, nokuti ndinoziva kuchema kwavo. Ndaburuka kuti ndivarwire mumaoko avaIjipita nokuvabudisa munyika iyo, ndinovaisa kunyika yakanaka huru, kunyika inoyerera mukaka nouchi. Now Mwari vari kuti ndanzwa kuchema kwavana vavo. Now Mwari anga akavimbisa vana vaIsraeri kuti havazogari kuIjipita nekusingaperi. kuIjipita handiko kwavo, kwavo kuri kupera. Regai ndikuudzei vanova, mukati menyika ino handi kwedu kudenga. Kana tikataura unonzwa vachiti toita zvechivanhu, kana chinofanira kunzi chivanhu kuita zvedenga nekuti ndo zvedu kwete zvenyika ino. Zvikanzi Mwari akanzwa kuchema kwavo, saka panochema vana vaMwari, Mwari anovanzwa. Ende imwe pfungwa yandafarira pano, hanzi ndaburuka kuti ndivabuditse muIjipiti, ndiye kuti vaende kuKenani, kunyika inoyerera uchi nemukaka. Zvoita sekunge Mwari vari kuburuka voya vachifamba voenda kunomira pamberi paFaro, but mukaironda nyaya yacho haina kudaro. Pakuendwa kwekuIjipita anoenda ndiMozisi, but aburuka ndiMwari. Even pakuponeswa kevanhu munguva yanhasi, Mwari wakaburuka burudza nemweya womutsvene, asi anoenda hasi mweya mutsvene kana kuti Mwari anoenda munhu. Now pakuponeswa kevanhu, Mwari ndiye anotuma vanhu, vanotuma iwewe neni kuti tiende. Saka pakutumwa kwedu uchaenda here kana kuti ucharapa. Now ndinoda kuti muverenge verse 11. Verse 11. Yes. Zvino Mozisi akati kuna Mwari, ini ndini aniko kuti ndiende kuna Farao? Ndibudise vana vaIsraeri muIjipita here? Verse 12. Come on. Akati, zviro kwazvo ndichava newe. Hechi chiratidzo chokuti ndakutuma. Hanzi naMozisi, ndinani kuti ndibuditse vana vaIsraeri muIjipita? Ndiri kufunga kuti ndidzo dzinofanira kunobuditsa vanhu muIjipita. But Mwari vari kuti ndichava newe, ndini ndinobuditsa vanhu muIjipita. Kuuya kunoita vanhu kuchechi, nekupona kunoita vanhu, nekutendeuka kunoita vanhu. Handi muparidzi anotendeutsa, handi muparidzi anounza vanhu kuna Mwari. Anounza vanhu kuna Mwari ndiMwari pachavo. Mwari ndiwo anogona kutaura nemwoyo. Mwari ndiwo ane language yekuti mwoyo womunhu unonzwa kana munhu akanzwa kutaura kwaMwari ouya kuna Mwari. Zvikanzi ndini aniko kuti ndibuditse vana vaIsraeri? Pane zvaanovhunza. Ndinoda kuti mumhanye endai pachapter 5 verse number 2. Chapter 5 verse 2. Verse 2. Yes. Farao akati, Jehovha ndiye aniko kuti nditeerere inzwi rake, kuti nditendere vaIsraeri kuenda? Handimuzivi iye Jehovha, neni handingatendere vaIsraeri kuenda. Mira, usati waenda, ndoda kuti udzike newe pavhesi ya12 wanga wasira chapter 3. Akati, zviro kwazvo ndichava newe. Hechi chiratidzo chokuti ndakutuma. Kana mabuditsa vanhu vangu muIjipita, muchanamata Mwari pagomo rino. Ipapo Mozisi akati kuna Mwari, tarirai, kana ndikasvika kuvana vaIsraeri ndikati kwavari, Mwari wamadzibaba enyu wakandituma kwamuri, ivo vakati kwandiri, ko zita rake ndianiko? Ndichati kwavari. Mwari akati kuna Mozisi, chimwe chiri kusiyiwa naMozisi mibvunzo. Pandichasvika kuIjipita ndichabvunzwa, ndichafaiwa nemibvunzo, ndopindura sei. Mukati menguva yanhasi panotumwa vanhu kunoparidza nekunoita witness nekukokera vanhu kuruponeso. Vazviti havaindi makandei vanosva mibvunzo. Tichabvunzwa kuti mavhesi acho anoti sabata ari papi. Tichabvunzwa kuti chimiro chewakafa chinotsanangudzwa sei. Tichabvunzwa kuti Mwari wacho akambobvepi. Unoziva kuwitness mwana anobvunza so. Ukangoita zvekumhanya chiendende unonobvunzwa ukadzoka uchichema. Saka Mozisi anga ane pfungwa idzodzo, akati kana ndikasangana nemubvunzo ndichaita sei? But Mwari wakati aiwa, kana zvichinge zvarema ndinenge ndinewe. Verse 14 chinzwa. Mwari akati kuna Mozisi, ndichava iye wandichava. Akati,
undoti kwana vaIsraeri ndichava ndiye wandituma kwamuri. Zvikanzina Mwari macho ari kuda Mozisi ari kuda kuziva zita kuti ndotaura ndichiti chii ndatumwa naye. Zvikanzi ndichava wandichava ndichava ndiye wakandituma. Mwari pavaitaura mashoko vaiudza Mozisi kuti handina definition. Ndikatenga kuti ndikuudze sezita rangu kunodoka, ndikatenga kuti ndikuudze muitiro wangu zuva ringadoka, but in summer ndichava wandichava, ndichava ndiye wakandituma. Chaitaurwa naMwari pano vachiudza Mozisi ndechekuti I'm not limited, handiperekwi nemazano. Kana zvenyika ino zvinge zvanetsa vanhu vanobata musoro vachiridza mberi toita sei. Mozisi aiudzwa naMwari kuti handina kufanana nevanhu venyika ino vanoperekwa, ini ndinoita zvinodikanwa panguva ino. Mwari vaizviziva kuti kwauchaendawo hakuna kumira mushe. Saka hakudi Mwari ane zita hwani, hakudi Mwari ane position imwe chete, kunoda Mwari anofita musituation iyoyo kuti zvifare. Saka patinonamata Mwari anofita mumasituations ose, tinonamata Mwari ane masolutions ose. Hakuna chinoenda mberi paMwari tonzi chichashaiwa solution. Zvikanzi ndichava iye wandichava. Ndoda kuti ufambe pachapter 5. Saka Mozisi paakauya achibvunza kuna Mwari, anoti who am I? Aibvunza title, handisi pastor, handisi erector, nyaya dzekutsanangura mavhesi zvotoda vavhangeri vanana kunana raisi. Idzi nyaya handisi gone. Mwari paakavabvunza kuti who am I? Mwari vakupa answer. Vanoita reverse question. Vanotanga kwainoperera voti I am who I am. Ndo zviri Mwari. Mwari haasi kudana vanhu based on who they are. God is calling men based on who God is. God does not call the qualified, but he qualifies the called. Basa rekubata evangeli. Mwari haasi kutsvaka vanhu vanogona chiHebheru. Mwari haasi kutsvaka vanhu vanoziva Latin vakagirema nekumemorisa spirit of prophecy. Mwari ari kutsvaka vanhu vakapwanyika pamwoyo. Ndo vanhu vaanotora kuti pinda pabasa. Ndo saka Mwari vakambomutora Mose vakanomukanda for 40 years kuti ambofa papride, ambofa pakuzvitutumadza mumazuva mashoma anotera. Mwari akuda kudana vake kuti vapendere basa. Mwari achatsvaga vanhu badzi vakapwanyika pamwoyo. Vereka Shabbat. Terera chizunza. Now chinoitika muchinda anonzi Mozisi pari kutumwa naMwari ari kudzokera Egypt. Nokuya kwaakabva nemadigiri, nokuya kwaakabva nenyembe, nokuya kwaakabva nemari, nokuya kwaakabva ane hembe dzaionekera. But tangana naMozisi 40 years achifudza makwai, onzi naMwari chidzokera Ijipita unotaura navanhu vangu. Terera mudikanu, Mwari pavari kukudana enda mukati mebasa. Waimbova mukuru webasa rakapera, waimbova une mari ndokupera, waimbova wakadzidza but hazvichashande pakuda zvemavhesi. Saka ndoona mukati mepfungwa dzaMozisi achiti ndodosangana ndonoti kudini kuna general waya vataimborwa navo hondo vakandiona ndabata bhaibheri vaitotanga kuti vakomera Mozisi vazopera pere kwakudi kusvika pakudai Mozisi vakungofamba nebhaibheri. Terera mudikanu, pakupinda mukati mebasa raMwari pane vakamirira kuseka. Pakupinda mukati mebasa raMwari pane vakamirira kukudiscouragea because of the status yawaimbova nayo. Waimbova nemari, but the gospel requires you to be humble. God is saying, go liberate my people. It's not about your status. It's not about what you were yesterday, but it is about somebody. It's about somebody. Arikukanya zvidhina muIjipita, arikukanya zvidhina mumarriage, arikukanya zvidhina mumasvikiro, arikukanya zvidhina pamaprofita. God is saying you must go. Yes, sir. Chapter 5 verse 2. Yes, 2. Yes. Farao akati, come on. Jehovha ndianiko kuti nditerere kwake, kuti nditendere vaIsraeri kuenda. Ari kuziva Jehovha. Pano Farao ari kuramba kuti Jehovha ndiani. Unoziva pano vanhu vanotamba nezita, unoziva vaHebheru vaiti kana vasvika panguva yekunyora zita raMwari vaiti vakanyora vara rimwe chete vogeza maoko, vakanyora vara rechipiri vogeza maoko. Iye Mwari mumwe chete ndiye ari kunzi naFarao ndiani kuti ndimukudze. Kutamba naMwari. Farao hauzivi kuti Mwari ndiani. Unoziva Mwari akati nekuti Mwari anonzi ndichava.
Akati I can be anything, anytime. No, Farao achipedza kutaura mashoko zvikanzi kwakatanga kubuda nhunzi hamupo chechi yava maplagues achiuya one after the other. Wabvunza kuti Mwari ndiani yanguva yekuti uone kuti Mwari ndiani unoziva ka nhunzi dzakatanga kudemonstrate dzichienda kwaFarao. Mosquito ikauya ikademonstrate, nhunzi dzikauya dzikademonstrate, mamota akauya akademonstrate. Regai ndikuudzei vana vaMwari vanofanira kudemonstrate munguva yanhasi nekuda kwaFarao. Panguva iyi havasi vana veIsraeri vakademonstrate, vana veIsraeri vainamata. Chaienda kudemonstration inhunzi nemosquito nemamota kwete vanhu. Kana Farao wenyika ino akudetsai hazvitsvaki imi kunodemonstrate, hazvitsvaki imi kunotuka Farao, hazvitsvaki imi kufamba nemaplakard makanyora zvamunonyora. Kana Farao achinge akunetsai endai munoudza Mwari, Mwari ndiye anodhira naFarao. Farao paakaona nhunzi dzichiuya, paakaona mvura ichishanduka kuita ropa, akabva anzwisisa kuti aiwa ndio pasazosvika palevel yekuti zvakatora upenyu hwematangwe. Chimwe chaita kuti Farao anetseka akambonobvunza akati pamuruda kuenda apa muda kumboenda nanani? Aitotarisawo pakuru yacho yevanhu vainzi vaende kuKenani, achiona pasina vari serious nekuenda. Akati ndatarisa ine vanhu vamuda kuenda navo ndiri kunyatoshayiwa chaiye wechecha, ndiri kushayiwa muri kuti muri kuda kunonamata. But ndakatarisa vadhara vekwaIsraeri, ndakatarisa vanamai vekaIsraeri, ndakatarisa magerego avo, ndakatarisa mapfekero avo, ndakatarisa language yavo. Ndivanani vachaenda? Uchaenda uchabuda. Saka mubvunzo waFarao ndo ndivanani vachabuda. Saka imwe hondo yakaenda Moses ndeyekuti vanhu vacho vabvume kubuda. Imwe hondo ina Kristu mukati menguva yanhasi ndeyekuti vanhu vabvume kubuda. Habudiswa mumasmall house, habudiswa mumaminiskirt, habudi mudeprisona, habudi mumufambiro wemagafa enyika yanhasi, haadi kubuda. Sikazi ndivanani vachaenda? Asi Mwari vakaita muitiro wavo. Tinoona vana veIsraeri vabuda. Famba soma chapter 14. Mumwe anenge achida kuda kubvunza Mwari nekurambidza vanhu kunamata. Anorambidza mudzimai kunamata Mwari, achirambidza mudzimai wake kuenda kumacamp meeting, achirambidza mudzimai wake kunamata. Mwari vanozopindura kuti uri kumurambidza kuenda. Chirega ndikupe demonstration yekuti ini wacho ndini ani. Mwari ndosaka dzimweni dzenguva mabusiness achiramba uri kuzama kupindauka kuti zvinhu zviite chikonzero wakadzirisa avo vakada mwana Mwari. Chapter 14 Exodus verse 10. Pachapter 6 vana vaIsraeri vakuda kubuda. Ukanoverenga pavhesi ya9 kunonzi Farao akati kuna Moses naAroni, muri kuona kuti vanhu vari kuita production, saka imi makuda kuvabvisa pamabasa avo. Saka vawedzerei basa kuti varege kurangarira mashoko enhema. Teerera Moses, vanhu vauri kutumwa kwavari, Farao haasi kuda navo, ari kutoti zvauri kuvaudza izvi inyaya yekuti vari kushayiwa basa, ndosaka vari kukuteerera. Pauchaenda kuwitness vamwe vachakudza kuti time hatina, ndinobuda na6 ndodzoka na6. Vamwe vachakudza kuti ndine bhora randiri kuda kuona, vamwe vachakudza kuti ndine kwandinoda kumanyira. Chikonzero Satani ari kuti vawedzerei basa. Kuna nababa vakawedzerwa basa mukati medzimba naSatani, havana nguva nemhuri yavo. Kune vakomana vakawedzerwa basa naSatani, havana nguva neBhaibheri, vane nguva namafoni avo. Kune vasikana vakawedzerwa basa naSatani, havana nguva yekutsvaka Mwari, havana nguva yokunamata. Nguva yavo zhinji inoperera pamakeup, nguva yavo zhinji inoperera pafashion. Saka Satani ari kuwedzera vanhu basa nekuti haadi kuti vabude. Iwe usawedzerwa basa because haadi kuti ubude. Harava shamwa. Chapter 14 Exodus. Yes. Chatanga pavhesi ra10. Yes. Vhesi ra10. Zvino Farao wakati asvika pedyo
vana vaIsraeri vakasimudza meso avo vakaona vaIjipita vachitevera vakasvika kwazvo navo vabuda vana vaIsraeri Farao nakupeta maoko kuzvaringana chienda wakaramba achitevera regai ndikuudzei vanoma paunosarudza kutevera muponesi Satani haapeti maoko even muzhire kutenda Satani ari sure anotevera nekuti anotida Satani aibenefita pataimubatira patinomusiya anosara ari oga Satani anotevera saka vafamba vana vaIsraeri zvikanzi Farao nehondo yake wakasunga mabhiza akati neniwo handisari regai nditevere vanhu ava pamwe pacho Satani hatumi madhimoni ake pamwe pacho Satani hatumi ngirozi dzake anouya iye mbune achitsvaka kuti udzoke saka nyaya yacho haina kuchipa mudika inotsvaka vanhu vakabatana naMwari asi paifamba vana vaIsraeri remember the great I am hangari pakati pavo panguva dzeusiku hari shongwe yemoto panguva dzemasikati ari gore pamusoro pavo Farao haana kuziziva kuti vandinotevera havafambi voga uya urave tsikana vhesi ra12 ko harizi iro vhesi ra11 vakati kuna Mozisi makanga muchiti hamuna mabwiro paIjipita here mukatibvisa ko kuti tifire murenje here makatiitireiko zvamatibuditsira paIjipita vhesi ra13 zvino Mozisi akati kuvanhu musatya henyu mirai mugoona sununguro yaJehovha Mwari wenyu yachakuitirai sununguro yaJehovha yachakuitirai nhasi nokuti vaIjipita vamunoona nhasi hamungazavavonizve nokusika pera Mwari ataura nevana vaIsraeri nepavaifamba vachibva Ijipita vanosvika vachiona gomo kuruboshwe vachiona gomo kurudyi mberi kwaita gungwa sure kwaita Farao Satani anomika shuwa kuti akuisa pakamanikana kuti urashe Mwari vachitarisa vanga vasingaoni tariro asi vachishayiwa tariro ndinoshamiswa nemasoko anotaurwa naMwari pano zikanzi vaIjipita vamunoona nhasa hamuchazovaonizve nerimwe zuva regai ndikuudzei vanoma pane zvinotinetsa mukati menguva yanhasi handingagoni kuzviverenga one by one but zviripo zvinobuditsa misodzi zviripo zvinochemedza vabereki zviripo zvinochemedza mazhaya asi mukamirira Kristu vaIjipita vari kukuchemedzai nhasi hamuchazovaonizve nerimwe zuva zvingava zvivere kana mukatenda Kristu paanodzoka hamuzozvionizve nerimwe zuva zvikanzi imimi munofanira kumira stand still Mwari hadhiri nevanhu vane dzungu Mwari hadhiri nevanhu vane papasi Mwari hadhiri nevanhu vanodauka vamwe pazvinooma munomanya kumaprofita pazvinooma munomanya Mwari vari kuti stand still uone sununguro yaunoitirwa naJehovha vaIjipita ivavo haungazovaoni nerimwe zuva tsikana vhesi ra19 zvino mutumwa waMwari wakanga akatungamira hondo yevaIsraeri wakabvapo akaenda shure kwavo shongwe yegore ikabva mberi kwavo ikandomira shure kwavo ikapinda pakati pemisasa yevaIjipita nemisasa yevaIsraeri gore rerima zvikavapo asi rikavhenekera nousiku havana kuswederana usiku hwose zvino Mozisi akatambanudzira ruoko rwake pamusoro pegungwa Jehovha akadzinga gungwa nemhepo ine simba yakabva mamazuva usiku hwose tuna kubata panapa hanzi Mwari akabva aswedera ndobva mutumwa adzokera kumashure ndo kwaiuya naFarao pakati pevana veIsraeri ndobva mutumwa amira ipapa hamupo techiyava vanotungamirirwa naMwari pavanenge vachifamba Mwari kana ari mberi ndo kune zvinonetsa kana zvinonetsa zvaasure Mwari ndo kwavanouya vakati mii munotya stereki maakutochema regai ndiuye ikoko ndifesa reda ndobva mutumwa amira sure hadzi mutumwa waMwari akadrowa rai kati ane nharonga across Farao nehondo dzake vasvika but usiku hwose havana kugona kuswedera wakaipa anogona kutouya akatoplanira iwe but nemhaka yekuti mutumwa waJehovha anokomberedza vanomutya nekuvarwira anosvika kuchinja purogiramu asvika Satani nekuti pane mutumwa waJehovha Satani hatambiripo even varoi chaiva vanofamba usiku kana mutumwa waJehovha achikomberedza hapana zvaanoita even atopinda mukati meba anochinja purogiramu otanga kutoona TV yakagara mudhainingi apedza kuona zivo kuti obuda odzokera asina zvaaita nekuti mutumwa waJehovha anokomberedza vanomutya nekuvarwira
Zikanzi usiku hwose vakakoniwa kuswedera pedyo. Kwanzi kwakune vana veIsraeri kwakune chiedza. Kwanga kune vaIjipita kwakune rima. Famba ipa. Unoziva pandaiverenga mubhuku dzekwedu Patriarchs. Dzinoti uku pakwaiwedzera kuita midday kwavaIsraeri. Uko the opposite side kwaiwedzera kuita midnight. Kuda kuti kwaiwedzera kuti ava vachiona chiedza chichiita brighter. Vari vaiona dima richinoita gross darkness. Inzwai vana vaMwari. Right now tinogona kunge tichifunga kuti mukati mesangano takasanganiswa. Kune vanoita zvakaipa, kune vanoita zvakarurama, mune mhombwe, mune vakatendeka, mune pfambi, mune vakarurama. Mukati mesangano raMwari there may be a mixed multitude, but one day God is going to draw a line. Tichanatsa kuonana tikaparura zvachena with clear distinction, kusiyana kwevanotera Mwari nekusiyana kwavasina hanya nezvaMwari. Zvinonzi pavakanga vachiita izvozvo, zvinonzi mutumwa akandopinda mumisasa yavaIjipita akandosiya dima guru. Right now patiri kuparidza shoko raMwari, vamwe vari kuvhenekerwa zvamuchose, vamwe they are continually being hardened, vamwe patiri kuparidza shoko pamwe chete nerekusiya kusapfeka kwakarurama, kutaura kusina kururama pane zvinhu zvose. Vazhinji pavari kuvhenekerwa vachitsvaka kutendeuka, vazhinji vari kuwedzera not only to hate the message but even to hate the messenger. Living in terrible times. Right. Verse 20. So right. Ikapinda pakati pemisasa vaIjipita nemisasa yavaIsraeri. Gore nerima zvikavapo asi rakavhenekera. Usiku havana kugona kuswederana pausiku hwose. Verse 21. Zvino Moses akatambanudza ruoko rwake pamusoro pegungwa. Jehovha akadzinga gungwa nemhepo ine simba yakabva mabvazuva usiku hwose. Akashandura gungwa rikaita ivhu rakaoma, mvura ikatsemuka. Verse 22. Zvino vana vaIsraeri vakapinda nomukati megungwa pakaoma, mvura ikavaitira madziro kurudyi rwavo noruboshwe rwavo. Panopata ndichida pamusoro pakuti pavaichema Mwari akati kuna Moses, udza vana vaIsraeri vapfuurire mberi, udza vana vaIsraeri kuti go forward. Mwari watinonamata ndiMwari anotienda mberi. Hasi Mwari wokuti dzokera kumashure, hasi Mwari wokuti tiza kana kuti vata, ndiMwari anoti go forward. Varipo vaita sarudzo yekuda kubhabhatidzwa, asi vanogara navo vari kuti ukangobhabhatidzwa utano vasadza ikoko, ari kunetseka kuti toita sei. Mwari vakuti go forward. Haripo vatoudzwa nemurume kuti ukabhabhatidzwa zvaringana pano pamusha chibva ane mubvunzo kuti toita sei. Mwari vari kuti go forward. Muimbi wekwedu anoti hatidzokeri kumashure, nyangwe zvorema isi toenda mberi. Hatisi wekudzoka kumashure asi wekuenda mberi. Forward ever, backwards never. Nau pari kunzi Mwari vakabva vati kuna Mozisi netsvimbo yavakabata nongetera pagungwa. Ndofunga vakagadzira marimoto emaTV vakatora fomula yacho pazuva. Mozisi wakangobaya kabhatani kanoti open patsvimbo yake, achibaya ndopagungwa rapatsa. Kana Mwari achiti ndichawa ndichawa, ndiMwari anogona kuita nzira pasina nzira. Vamwe pavanoona kuguma kwezvinhu, Mwari anouya achiita kuti zvinhu zviende mberi. Ndinoona gungwa ravhurika paita zhira, guruva ndokupfumbuka pakati pegungwa, kungosaigwa kwemafoni. Derenge iri nguva yanhasi vaimira vari kumadziro efoni vachizvitora maselfi, vachimira vachitarisa, vari kumadziro emvura vachifamba. Mwari waisa nzira pakati pegungwa. Ndiye Mwari watinonamata. Kana tichidaidza vanhu kuruponeso kuti uyai kuna Jesu, tiri kuvaudza kuna Jesu asingakundikani, anogona even nekuisa nzira pasina nzira. Zvikanzi vakafamba nepakaoma, dzikanawi pedzise. VaIjipita vakatevera vakapinda shure kwavo mukati megungwa ipapo. Hanzi vaIjipita ndobva vatevera. Mistake yakaita Faro yekutanga ndeyekusaziva kuti ndiani avhura. Yechipiri ndeyekusaziva kuti pambovhurigwa ani. Vanhu vaMwari havasi vengotera, so ndoda kuvereke unzi tibatanidze pfungwa yacho iri pasasi. Dzikade unzi nengoro dzake namabhiza aFarao ose navatasvi vake vamabhiza. Mangwanani Jehovha akatarira hondo yavaIjipita ari mushongo yemoto yenegore. Hanzi Mwari ari mushongo yemoto.
ndobva adongorera so akatarisa Faro achitama nyaya. Ndobva Mwari akatari unoziva ziso raMwari riri pamusoro pevanhu vaita sarudzo. Mwari anenge achitarisa kuti ndivanani varikuda kuvavhirikidza. Aripo majaya anenge akamirira kupfimba, vasikana vanenge vatendeuka. Nanamai vakamirira kunyeya vanhu vanenge vatendeuka. Mwari vanenge vakatarisa so vari mugore vachitarisa ndiani ane manyawi pamusoro pevanhu vaita sarudzo. Ziso raMwari rine jeraso pamusoro pemunhu aita decision yekuuya kuna Mwari vanomeka sure kuti awana maximum security. Zikazi Mwari vaitarisa zvavo vakati alright ita tione kuti inopera sei. Famba. Mangwana Jehovha akatara hondo yavaIjipita ari mushongo yemoto negore akavhundutsa hondo yavaIjipita. Chaakatanga kuvhundutsa hondo yavaIjipita vakangovhunduka so vakatanga korohwa nekaconfusion ndobva vatanga korohwa nechimwe chadzimira so ndokutanga kungodzungaira so vari pakati pegungwa vasikatazivi zvekuita. Hadzi chakatanga kuitika ngoro dzakatanga kunyura mumadhaka pavakafunga kuti ngatitize tidzokere kwatafu. It was too late. Nguye kutiza vakavana pavakaona gungwa richizaruka ndopaifanira kutiza but havana kutiza. Unoziva zvivindi zvinoita munhu kana asindimadzwa munoona Satani haazivi nguva yekutiza, anozoda kutiza pasikatiziki. Nguva yekutiza chivindi nhasi. Tiza chivi kuchanzi nhasi before it is too late. Saka vakanonoka vakainonokera pavakada kutiza nguva yake yapera. Kwazoirava ichidzika. Zinozi Mwari akatitaura naMozisi akati wambobaya open chimbo baya pakanzi close. Mozisi paakabaya close ndobva mvura yasangana. Faro nehondo yake nemabhiza nematasha nemacharioti vose vakapararira mukati megungwa. Tiri kuti kudini vana vaMwari? Mukati menguva yarasi kapedzero kakaitwa Faro nehondo yake ndokapedzeko kachaitwa Satani nengirozi dzake nezuva guru richauya Kristu. It pays kumirira basi. Saka Mozisi paiona Mwari vachipedza ichi ndozvakasaka asiye mufaro weIjipita, ndozvakasaka asiye politics. Ndiri kutaura nevanhu varasi ngatisiyane nepolitics titsvake Mwari tiwana Mwari uyopendere munhu waMwari. Tinoverenga tichipendera pawasira munhu waMwari pawati go forward. Mwari is calling people kuti varambe vachienda mberi. Mazuva ano zvinhu zvakaoma, mazuva ano zvinhu zvichirema. God is calling you to go forward. Pandaiverenga mubhuku dzinoti Mwari had called Israel. Mwari chavaitotsvaka paaiti go forward kuti Israel yacho ifambe pamusoro pemvura. But their level was too low to meet the miracle of God. Iko zvinozvi Mwari vane zvizhinji zvavanoda kutiitira but tinotya, tinodedera, tinosesa. Mwari is saying buda. Even right now, Mwari is still giving that call. Says chapter 18, verse 4-5. God is saying, come out of here, my people. Kune varima systems akasiyana. Kune varima systems emasvikiro. Vamwe vanzwa iko zviro neupombwe. Vamwe vakadzika midzi. Vari kubvunza muporesi tobuda seiko. Mwari ari kutipa simba oti come out of here. Unogona ngourimo wakanyura muung'anga. Unogona ngourimo wakanyura madhiri fraud, corruption nebribe. Unogona ngourimo right now uri kuziva kuti kwauri kubata napo hapana ruoko rwakachena. Zvakadaro God is saying siya. Mozisi akasiya zvose akati ndichabuda. Kana ndabuda Mwari rutsimba renyu richaita vazhinji vari mukati mezvitema vabude vachikuteerai. Right now as you close, zvipe mwoyo wako kuna Kristu. Mwari vachitibatsira, Mwari vachitisimbisa. We can still be the partakers of the glory of God. Hazvina basa how much degraded you might think your character has become. God is able even to save the uttermost from the most degraded state. Achimudzosa into his similitude of image naye. Mwari vanogona kukusiya wafanana navo. God is calling us. Mwari ari kutidana ngative nenguva yekunamata uchisimudzira mwoyo wako kuna Mwari. Mwari vanogona kukupa upenyu hutsva. Ngatinamatei. Baba vatsvene munogara mudenga, maita henyu panguva dzino nemukana wamunotipa kukusha shoko. Maita basa neuyo ateerera. Pana mai avo Mwari vari kutambudzika nekushungurudzwa musituation yava. Kune mukomana weMwari ari kuchema akaiswa pakona nemacircumstances akakreatwa nemuvengi. Kuna avo sisi Mwari vari panguva yakaoma vari kutsvaka kuziva kuti Mwari muchavarwira rini. Kune avo baba vatambudzika imi tenzi namuporesi Mwari ziso renyu harigoni kusuduruka. Kune avo vanokudai nekukutyai makatotumira ngirozi kuti dzikomberedze vose
vanokutyai Mwari nekuti munovarwira saizvozvo. Chivaitirawo zvakanaka Mwari. Comfort us in our misery. Mutibatsirei nokutidzidzisa kumirira pamuri. Tidzidzisewo tenzi namuponesi kugona kuziva zvinhu zvekuvhaliwa mumazuva ano akaipa. Muvengi paari kuintrodusa tunhu twakasiyana-siyana, tuna mazita mamwe atisingagone kutsanangura. Imi tenzi namuponesi Mwari, even in those states you are able to help us kuziva zvinhu zvekuvhaliwa saMozisi. Nekuti chatinoziva ndechekuti kufara kwenyika ino kwakazara neuipi kunopera. For those who are lovers of this world will be destroyed together with the world, but those who love you shall abide forever. Tibatsirei nekutidzidzisa kukudai Mwari mumazuva ano okupedzera, as you are preparing people to stand for your name, to stand with true colors shining. Mitenzi namuponesi Mwari, tibatsire tiverengwe pachita ichocho muzita raJesu Baba usingakundikani takunamatai. Amen. Amen. Tenzi arido lombore dune chidziwiriro chedu tisachemu zviro zvese nechidziwiriro chedu ngedombo rine masimba ngevute apotaneta ngewedu kutungamira nechidziwiriro chedu futeredu masikati nechidziwiriro chedu nekupenya pausiku nechidziwiriro chedu ngedombo rine masimba ngevute apotaneta ngewedu kutungamira nechidziwiriro chedu champupuri chatinera nechidziwiriro chedu kuna Mwari taponeswa nechidziwiriro chedu ngedombo rine masimba ngevute apotaneta ngewedu kutungamira nechidziwiriro chedu o Mwari bakoredu nechidziwiriro chedu kubatsiri muri pedyo nechidziwiriro chedu ngedombo rine masimba ngevute apotaneta ngewedu kutungamira nechidziwiriro chedu ngedombo rine masimba ngevute apotaneta ngewedu kutungamira nechidziwiriro chedu ngedombo rine masimba ngevute apotaneta ngewedu kutungamira nechidziwiriro chedu. Zimwe nguva ndosangana nemiedzo mupenyu ndinoshaya simba rekufamba ndinoshinga kufamba nzira nyangwe zvorema ndindoda mbuve
chemanda muzika dibatei ruoko mufambene lindenga kaduturi novuvuta dibatei ruoko mufambene Diba